Sime kurungira ziyenge kambodini kwesikadoni. Iri kuti ndikongorose. Ndafunga ndochirinda. Ndochirinda kune muprofita mumwana. Maswera. Iwe ndi maprofita aswera maswera ere. Chiwa. Maswera sei. Ngiroze kuti ndinongoramba ndichira nendimi pasina kuprofita. Aiwa chimbomiri nyaya kwe. Une baba speed yari kuita kwenda kupaka angasipano vamangura ko. Angasipano bai. Ngwaraini. Ha? Zvinezvi kana chidobata history murume. Burugwa ranga akapfeka. Burugwa chikudi. Ndone history yese. Burugwa kudini? Remukati. Unonongodza. Mine brief. Ndozvandoita. Iwo ndibatsira. Zvino ndishupa ngoti anga asi pano since. Kuya muno speed akatanga ngora kusisi namba chogesa. Siwa. Taskera. Kuira ofisa mwiri. Kutsva taskera ndi babasa. Maswa basa ndipe burugwa ina mukati. Burugwa. Mini brief yenyu ndipe brief yenyu. Yadi ndirakuya. Dati ndipe burugwa mukati chiwa. Ndatokumura ine. Makumura ndipe musatapototesa nyumba ndipe kuno. Muda kwidini iva iwe. Kumana. Bana zvandoda. Muda kwidini. Unzai uno. Kumana. Budai mama chiwa titaure. Chichi budai. Budai titaure. Ndakutaura ngemini brief yenyu. Matishu tisha ari mberi kwemini brief yenyu abebi. Angosara pena kudishani. Mausase matishu kumberi. Uya budai babanzi. Budai pano. Uyai uno. Chichi.